Paita nhau yakanaka iri kubuda nepaBotswana iko zvinezvi. Vanhu vese vari kuBotswana mawanirwa nyasha. Yatoo nguva yenyu yekupemberera iko zvinezvi. Tiri kusangana nenyaya panapa. President mutsva wepaBotswana ari kutotaura panapa. Ari kuti he wants undocumented Zimbabweans to be legalized by granting them temporary work and residence permits. Ndo mashoko ari kubuda nepaBotswana iko zvino. Botswana inozivikanwa iri nyika yekuti kugara imomo zvaisava nyore. Vanhu vazhinji vanozviziva. Kare kare waitoti ukasungwa womboenda nekwamambo wombonorohwa zvaingorwadza kubva kare. Ende inyika yekuti inozivikanwa kuti yaisungwa vanhu maundocumented vese, vari undocumented vese zvakanyanyisa kutodarika South Africa. Ndokusaka makaona veruzhinji vakazotiza kubva kunyika yeBotswana vachinopinda munyika yeSouth Africa. Ndicho chikonzero chakaikonzera zvinhu izvozvo. Yanga isiri nyaya yekunzi imari yaishayikwa chete, kwete, asi yaitova nyaya yekuti vanhu kugara vainge vachitoda nekuti vaiti kwaitomboraramikawo zviri nanewo. Asi vanhu vakazongoona kuti nyika iyi yatiremera, yatirwadza, ende inyika yekuti yaitogarika zvakati sunungukei futi kudarika South Africa. Tichizotarisa panyaya dzekuzourayana kwevanhu, Botswana yaingeve nyika yekuti yaigarika zvakanaka. Asi kune vamwe vakaramba vakashingirira, vakatsungirira, ivavo muri kunzi mawanirwa nyasha, muri munyika yeBotswana kudaro, gadzirirai kuti muzopiwa mapepasi ekuti mugare zvakanaka muchizivikanwa murimo musisitimu ekuti muzokwanisa kuenda muchinotsvaga mabasa enyu muchishanda mune zvakanaka. Zvinhu zvaitwa napresident mutsva wekuBotswana, nekuti ari kutaura kuti vanhu ivavo vakauya vachida kutsvaga rarambwa, asi vakaramba vasina mapepasi. Zviri kuzokonzera kuti vamwe vacho pavari kuzopara mhosva havasi kuzoonekwa, kureva kuti mafingerprints, havasi kuzokwanisa kutreseka kuti ndianani vanenge vapara mhosva. Saka zvakakosha kuti munhu wese aite mapepa ekushandisa neekugarisa munzvimbo. Ndo nyaya iripo paBotswana, kutaura kwatiri kutoita iko zvinezvi. Muri yeZimbabwe ndinozviziva, munazvo zvekundiudza, ndiudzei mucomment section mangu. Makalaika this video tobva taramba tichiunza mamwe maupdates sezvo nyaya dzakazarisa kudai nhasi.